Tiripo zego boskalindo. Ewa boma mukabo. Zvakanyanya. Bless wa kuda. Aiwa, ndinotenda nezvaitika. Nawe sister ku America. Anditi. Ndinovatenda sister ndinokutenda nezvamandiitira. Mfana akafira mumaoko mangu mfana. Akafira mumaoko. Ndakatirawo kuti ndimubatsirewo kuti upenyu hwake huendere kumberi. But zvakandirambira. Asi ndakambozvitirayawo. Zvakaramba zvazvo. Asi ndakatirayo. Kubundu ripa uiri. Vana ruchema nebundiro. Aiwa, apa. Aiwa, apa chirwere chakangonyukawo. From Norway. Chirwere chakangoitikawo. Chirwere chakangoitikawo. Saka utombozoti chirwere chipi? I'm not even a doctor. Handizive kuti chii. But kana chigadzirika chagadzirika. Ndichaenda zvangu kumadhokuta kwacheko. Saka chimwe chimobata keshi. 1. Sumudza mudenga. 1. 2. Sumudza tinyasoona. 3. 4. 5. 50 US cash. In hand. Sister, in hand. Cash in hand. Matabo sister. But hanzi tutanga kuendesa kusadza kama unodya sadza. Sadza ndadya. Sadza ndadya. Vozi tausione ishamaru. Unofarisa Grace Daniels. Maya. Club yese inofarwa. Ndoda utenda. Unorira. Ndatenda pa complex ndinondotsvaka zvimwe zvangu zvemumba mangu inini. Ndozvinhu zvandoda kutoita ini. Plus nezvikwereti zvanga ndinazvo. Zvandofana kuti ndibhadharewo. Auvarise club. Aiwa maya azvizi izvezvo. Azvizi. Ajita. Andusa. Say something. Aiwa, sister maita basa kubatsira munin'ina wangu uyu. Mwari vakumburire muwane zvakawanda. Ati monitor asa ndinaye Clinton pakaitika chine chaitika munandibira grocery wacho ndiyakakowa. Aiwa, zvitaurwa kana munhu. Zvinotaurwa. Azvataurwa siyana nemunhu akafa mbosoro. Zvakapera ndi. Tatopa neimwe chapter. Iripo. Tatopa neimwe chapter. Ndautotenga zvinhu zvangu inene kana. Ndogara nazvo mudeni mangu. Anditi ndichibikawo. Ende vanondibika navo vanhu vanondibatsira uyu anondibatsira uyu. Even kana ndikanze miviri yangu yazengezeka. Uyu anouya achiona kuti Kuda akamera sei. Kana iwe Clinton unotouya uchiona kuti Kuda akamera sei. Zvakangofanana. But mafanza waruchema hanzi simbosiyana nehwawo. Wena ndichatohuda. Yaramoya mendina stadium. Because mawana mwenyu yangoenda sekutamba sokusika. But manje haana kuenda nenyaya yokuti. Aiwa, wakacontribute futi. Aiwa, zvizi munoberana shamwari munhu zvinozikanwa. Zvinhu zvinozikanwa. Aiwa. Taura tinzi. Sanditi lo. Taura. Zvinozikanwa kuti Joe airwara shamwari. Joe akajamba mapiriti ake. Ainwa Joe ndakarana nendini ka. Joe akajamba mapiriti for 3 days. Wakazitaura izvo. Ajamba for 3 days ka. Akafunga kuti akanwa anokavhira 3 days ka. Zvinobva zvangoitapo. Pade zvisiri izvezvo. Kunyeba hakuna zvinhu zvakadaro. Saka iwe uda kudefenda mbatutele. Handisi kudefenda. Kudefenda ka wewe kuramba kuti wawo yenyu unouraya. Aiwa uzi. Wakauraya niko. Kumachipisana ufe. Okay. Wakaita competition. Iwo pawemuona health yake yave sei. Ani? Ujoe kana machipisa. Iye machipisa wacho. Handi akaita competition here bva mukakafa. Nakuda. Akaruti akafira mu competition imo. Newe. Inga uchinyepa iwe. Kunyepa chiko zvinhu zvinozikana nomugezi. Ndakamutakura ina Jeff. Shamari. Azvizi.
azvizi hatidi kunyepera iwe usarambe kuti wamunomo saka kumbudzi kwakuna mapasta arikoko kumbudza kuna mapasta ero mapasta anoparidza shoko ramwari aiwa usati ende nevanhu vanga vada kuti kena personal aiwa saka yoda ngodifenda wawa ndodifenda mbatute udifenda mbatute unoziva kuti chinhu inonzi ukauchezeka hachisi bho waiketi ako nemadrugs hachisi bho waiziva ono mwana ofane mavhiri ake mapasta afe newawa anofane chihure handiti munotaura kuti ndofane wawa ndizvezvo sakutoita nharo handini dzakasimba kwete dzokumbonyekeradoro ndauda tombomisa manje doro uyu kumuruwa mampama asi ndakutaurira usazoita tira kukudza ndakudza